Chitsauko 8 Nditore uende neni kwaDzere mwana wababa. Gariswa kunoita marii zviya? Kamutekenyi ketekisi kakambotarisa pamita yetekisi iyo yaingunodonhedza mafigiri emari pakufamba kwataiita. Inowanzoita one dollar chete mongotarisawo pamita yacho apa ndiyo n'anga yacho iyoyo. Ko nhasi motokari yenyu yaenda kupi nhai vaChinovava? Yambozorora kwakare kwaDzere uko. Ndiyo yandiri kufambira izvozvo. Izvo ndizvo zvinoitika kumotokari zhinji. Motokari inogona kukushinhira nenguva yausingafungiri ugozvishaya kuti wodii. Mwana womunhu akavhetemesa tekisi iyi zvokuti takaerekana tasvika paDzere. Tichingoti vhu ndakamupa mari yake ndokubva ndananga kukefa yaVaTiki. Eeh ndauya kuzoona kuti mota yangu haingamuki here chaizvo. Aah ko waregei zvako kuzoitora mangwana kwakachena? Unoti inodyiwa nei pano apa? Ko zvino wauya namakanika here zvandinoona sounongova woga wani? VaTiki vakabvunza vachindikwazisa. Uya mutekenyi wetekisi haana kuda kumira kuti aone kuti chii chainetsa pamota yangu. Akatoti ndapedza nerwangu ndoenda. Ndangofunga kuti ndimboibata bata kani. Mumwe musi ndingangodaro ndikagunzva kamwe kasimbi ikangomuka. Regai ndigopedzawo shungu. Mati ndingaitawo seiwo imi? Zvemota mota zvenyu izvi? Wafunga zvokuti zvimwe ungangosanganisana nakasimbi kanonetsa nhai? VaTiki vaitoseka zvavo vachindiperekedza kumota kwacho vaine tochi mumaoko. Chimboita tione, handiti vakuru vakati zvinhu zviyedzwa? Chembere yekwaChivi yakazobika mabwe. Ko nhai Chinovava, ko uya mukomana wokunzi ndiye akuvadza Erina azowanikwa here? Achigere, asi vakomana vari kumutsvaga zvekuti hakuna kwaangaenda. Achawanikwa chete. Mumwe moyo wakamboda kuti taurira vaTiki nezvekushaikwa kwaYuna, asi imwe pfungwa yakati apa woda kufarisa iwe. Usapinze vanhu vazhinji munyaya iyi. Enda undoona zvaitika kumwana kutangira zvose. Ko iye Erina wacho zvaanzi arohwa kudaro akuvara zvakadii? Ndakayedza kurondedzera vaTiki zvatainge taona kuchipatara. Zvakare ndakavaudza nezvekusagona kutaura kwaErina kunova ndiko kwatadzisa mapurisa kuziva chaizvo zvakanga zvaitika uye kuti ndiani chaizvo ainge amukuvadza. Tsvakai Uya namamwe mabhatiri etochi yangu. Mwanasikana waVaTiki akauya namabhatiri matatu ndokuapa kuna baba vake ndokubva andimhoresa zvakanakawo. Takasvika tose naVaTiki pamotokari iya. Ndivo vakatanga kuchenesa muinjini netochi. Ko, takagoona chiiko? Hwaingova unzanzanza hwewaya nezvisimbi zvakakokerekana. Pamwe taiona tuwaya twakatarisana, pamwe paiva nezvisimbi zvakafuratirana. VaTiki vakadoedzawo sekuziva kwavo, asi zvakakona n'anga murapwa achida. Vakadzamara votiwo nazvo tuzu. Takambomira Takatarisana. Nyaya yemota iyi yakanga yava bumburumukushu zamhu rehuku. Izvozvi nguva yainge yovavarira kuhuku yemurirakamwe. Ndakaramba ndongobata bata dzamara ndazoti kamwe kasimbi kainge kakati zvako kwangwangwa batei. Ndakanamatidza pane kamwe kacho kuzoti tekenyei ndakanzwa zhimu yarira mhere. Motokari yose yakatanga kuhuta semunhu asvikirwa. Zvaitika vaTiki wee ndakatanga kunzwa muviri wangu wose mufaro kuti nyanyanya. Ndichingozopinda mumota macho kundoti gutsunyei mota ikati ndabvuma. Apa ndakaziva kuti zvayadai yabvuma kusvika pamba pangu chaipo pana mai vaSara. Ndakaonekana navaTiki ivo vakatofara zvikuru nokuti izvi zvakanga zvava kuvafurutsa hope dzavo. Ndichingoti ibvei padzere moyo wangu wakanditi chitoita zvechirume pano. Enda kugomo reChidzura usiku uno undoona kuti chii chawana mwana wavanhu nhasi. Ndakaivhetemesa iyo mota ikati handei. Ndakazvishaya kuti chii chaizvo chaisaka kuti mota iyi inetse saizvozvo pazuva irori. Kungoti kwangu pfeku mujinga megomo reChidzura, ndakabva ndangonanga panzvimbo iya yatakaswera naYuna. Magetsi emotikari akanyatsoti ga, nzvimbo yacho yose yakatarisika samasikati chaiwo. Ndichitarisa kudai, ndakafunga kuti maziso angu aiona zvawo oga, moyo uchiona zvawo wogawo. Ndakaburuka kubva mumotokari ndofamba ndichienda pamashura aya. Mapfupa angu ose akatonhora kunge ainge adirwa mvura yechando. Rurimi rwangu rwakanzi yanyu ndiye shweshweshwe. Hana ndokuita zvekuti tsemu napakati. Ndakati regai ndiswedere ndione. Ndakatanga ndasumwa namaziso ake ainge akanzi dzvondo asisabwairi. Uno muromo ndiwo wainge washama wakaburitsa mazino ekumusoro. Mhino dzake dzaitaridza kuti chokwadi ainge asisafemi. Vhudzi rainge rakapfamvanurwa richinge miti yesango yapazurwa-pazurwa nenzou. Chipika chake chainge chakabvaruka, mumwe mudya wepitikoti wakadimbuka. Ino siketi yainge yakafukidzirawo zvayo asi yaisiya mabvi kure kure. Chipfuva chake chainge chava kutanga kusota chava kupfeveva. Runako rwake rwakanga rwava kutanga kukukunara kwava kuenda. Zvainge zviri pachena kuti nyangwe kudana munhu akadai ainge asisadaviri. Asi isu vanhu tinoti kana tabatwa nokutya, zvikuru kana zviri zvinhu zvangoitika tisina kuzvifungira, tinodzoka toda kudana zita romushakabvu. Yuna! Nhai Yuna kani? Zvaita sei? Waitwa sei? Haundiudziwu here? Wafa here? Ndakabata pamoyo pake wanei chava chando kare. Moyo wangu wakanzi nechimwe chinhu kwichu. Mabvi akatanga kubvunda. Bvudzi rangu ndakanzwa serakanga ramira rose kuti twii, ndichinge ndine minhenga yenungu mumusoro. Ndichakamira kudaro ndakatarisa kugomo reChidzura ndokuriona serainge ndiro zimoyo raYuna ramirira kuputika nekuda kweshungu. Pakarepo pfungwa dzangu dzakamhanya kuna mai vaSara ndikanzwazve chimwe chinhu chainge sando chakasvikoti pamoyo wangu dhi ndokubva ndati pachitunha chaYuna bvorokosho. Uku ndiko kupera kwechitsauko 8. Ndatenda nekuteerera kwenyu.